Chakapenga. Chakapenga. Ndinoti ndakadyisa mukomana. Dawo kwambostora wambo zvino vano vano vazindaitora na imagine zvino ndichimubvunza the same questions zvakanzava vasati vatanga. Exactly. Nyango akanditi ndakadyisa unoziva the funny part ka unongotoro imbwa yako muroad umo muchinonzi kana chikitsbonga chikatsbonga chemastri chinonzi chemusango cheche. Ukachimentena yemumba wakutonzi wakatora akatswa. Ndewakozve munhu nedanai. Nyange ndikamudyisa ndewangu. Taurako, taurako. Ah, bozi. Sha, munhu ofona kudzirwa zvekuita pamba munhu wako. Exactly. Vakambenge vari kupi kumashure kwese uko usati wanyatsopinda papiki. Yeah. Vakambenge varipi kumashure kwese uko because nhasi warira vauda kukuvhiringidza. Exactly, because nini pandakadana magic anombobvira ndakamona achiposta mumwe musikana nei. Yeah. Saka zvinopinda zvopinda mrelationship and people start talking to him. Hey, wakadyisa mukomana, wahurira mukomana. As long as my boyfriend is okay with it. Then the rest is fucking nonsense. I don't live for people. I don't live to impress anyone in this life. Ma? Tadiwa. Yeah? Ah, but wakasimba mwangu. Pa controversy za wakasimba. Iwe. Rosa, the only person I indi simbi saka. And do kunye pera. Magic. Ah. That guy, ga. I wa indi simbi sa, boys. Ah. Abozu. Bozo kona mwangu, daya mwe munu, neza kaitikeza, daya mwangu, pata awa simba, awa simba. Itaizi kusimba, meji kakuzi wa chinonzi celebrity kutawurwa, guys, wakono sato watawurwa something better about you, awa sato watanga. Exactly, bless the unta. But Tadiwa, huh? Pane mwangu mapicha zanga kuzopesi rangu buda buda, iwan wangu waru mbenzi, but wangu wazina mafesi. That's not me. That's not me. Magic knows kuti gods rangu harisire black. And he knows as well kuti andina. Yeah. Ukunzwisisa. Even unoza Nyaya akasvika kune maparents angu. And my dad was like, anditombozieni kuti nondichiko. Plus apana face ndosvikataura dadi wangu. Shikanzi plus gotsi rako harisire black. Wakugeze wasiyana nepaunga uchiri mudiki. Ena ndakambona waveka t-shirt ye lime. So it didn't work honestly. But both sides kuna magic wacho and vaifunga kuti maybe zvikazobuda zvichas azvinombondi move as long as my boyfriend akamira neni. Azvinombondi move. But wakanotisa something here kuti munhu aitaura itonge munhu anotogara as if opposite murani menyu here whatever menu